kwamakandiwa kwandakaenda ndiri ndakaenda ndikapuwa minamato yake hapana ndakati zvakatoita wese munhu ndakutotsakadziswa ndakutotusungwa nemapurisa bva ndatozopitiza vandamboenda kwamagaya ndakakuenda kanenga 2 vazvaramba futi vandaenda kwaniko amene kumwe kwandakaenda Christ Embassy kwapastor Chris hapana zvese onzwa dzamari ndakazotanga kufamba vandasiya vandakakutsvaka muprofita vandazosangana namutumwa manje uyo akandibatsira zviro zvandakanyatsoona ndikagutsikana unzwa Clinton iwo 40 iwo munhu anenge achikubatsira kuti mapurisa achikutsvaga uchida kufuremerwa nyaya kuti usungwe nyaya kuti uri kufambira nyaya imba yebaba wako anditika utanga kufuremerwa nyaya uchinzi mapurisa aotengwa usungwe iwo utsakatiswe ozoenda kune munhu wekuti anokupa munamato kuti mapurisa kuchisina mapurisa unoona achikutsvaga saka unobhiga ani atinobhiga munhu ari kuti mapurisa achakutsvaga musaka muchimusimbisa chero zvaanoita zvakaipa kwamuri zvakanaka aiwa pana chatara chakaipa kari munhu ozichi uyu anyazotaura zvinhu zvipachena ona ambotaura zvinhu zvekuda kuratidza kuti ada kuti secha mari kana kuti ada kudii kana achida china anonyazotaura indivero zvakati vanhu vamwari saka kuchechi kwenyu kuno vanhu vakawandira kuno vanhu vakawanda saka hatina kunyanya wanda zvembiri ndikati namba yenyu yakamira sei namba yenyu yakamira namba yekuchechi kwedu inogona kuti pamutese kuwanda kwedu cheko takakwana tesika vanoshandirwa nemapostori togona kungosvika kana kuti 200 saka muri vashoma sa ushoma hwedu ka haureve kuti hakuna mwari kuwanda kwevanhu muchechi hakureva kuti ndo pana mwari uzisa futi aiwa nesando dzamukumupa munhu wenyu ka mutaure zipi anotounganirwa nevanhu miriyoni maja kwedu hakuna izvozvo zvokuti anzi kunounganirwa munhu masimbisiro acho azonyanyisa aiwa anaunyanya ndeyekuti inini ndiri kusimbisa nekuti profesi dziri kubva kwaarika kutozvona zvichiitika kwamuri zvakafanira kuti mukaudzwa kuti vakuru vehurumende yenyu vachapera kufa vese moudzwa 4 years back mozotanga kuona zvaakuitika kutoziva kuti ichokwadi hakuna vamwe vakambozotaura aiwa ini ndoda kutaura kuti iye ndiye akatanga kutaura izvozvo ndisati ndambozwa makaziya sei ozi teme akazvitaura hapana ngaatanga kuzvitaura nzwisa teme akatanga kuzvitaura hapana ngaatanga pamwe kune mamwe maprofeti akatozvitaura achitodza vanhu mamurikwe nemurikwa kwaise here but teme akatanga kuzvitaura ka ini ndati hapana anga akatanga kuzvitaura akadaro ndiani akadaro ini ndiri kutotaura kuti paakazvitaura iye hapana anga ambotaura izvo saka kunoprofitwa mune murikwe here kwese kunoprofitwa mune murikwe muri kuti vese vari kuenda kuna magaya kana makando vese ava vasiri kukudzai zvokuprofitwa izvi ava vanoitirwa minana but minana yavanoitirwa ka inenge ine mafuta oil inenge yakabva kupi yakabva kupi yakanamatiro ndati yakabva kupi ndipindure mubvunzo wangu unoziva kuti zvamva nemvura yamunoshandisira mvura yakachirwa mumvura mvura yachirwa mutsime takachera mutsime pasuwe redu ndomatichera mvura iyoyo ndozvangofani matombo amunongopa vanhu handi kuno uchipiwa maanointing oil mukwenyu muchipiwa matombo anditika matombo miranzi matombo anditika ari kutorwa sezvakaiti aya tichitora ndiri oyo zvoyereswa ayereswa anenge ane power anditika nemvura yeyo yereswa inenge ane power ko ndikuda kubvunza kuti anointing oil iri kubva kupi mpindura mubvunzo wangu ikoko kuri kubva oil kubva matombo nekubva oil kupi ndikuudze oil rudzwa oil rudzi yakangofana necooking oil cooking oil futi inogona kungoshandiswa unoziva chinongodiwa chii hakusi kuti inyaya yemafuta inyaya yekuti avasha vaite pachiprofita chenyu chematombo nenhingirini ndozvamfana anointing water anointing water yenye yekumasvovi ndisaka ndakuudza ini ndakuudza zvakanaka kuti anointing water ka imvura yatachera mutsime medu ndozvandiri kutaura kuti oil icooking oil but inyaya yekuti yakangosiyana zvigubhu zvekuti mawaneisawazozviva kuti kumwe ini ndikukuudza ka kuti mvura ndakaichera mutsime kuti oil iya inogadzirwa nechiyoo imwe oil yakasiyana oil dziri pakawanda oil dziri pakawanda oil yemotikari ka ndati oil unoziva dziri pakawanda dziri papi nepapi pane imwe oil yabva munyoka mafuta eshato uta nharo ini ndakamboita sangoma kaini ndikarapa mupedzana tetora nhingi clean oil pane oil unzwa yesandana yemafuta eshumba une nharo uyarutadza kupindura zvandikubvunza Clinton izvozvo zipa chechi kazvo aiwa mira matypes emaoil matypes emaoil akumutaurira saka ndati
Inenda kutaurira oil yacho kai cooking oil. Aiwa, haisi cooking oil. Sio uri kuramba iwe sio pachoka ndiluka. Chinogarwa tarati vana magaya nezvavo sezvavanoita zvavanoshandisa ka. Vanoita zvakati. Oil yavo. Zvakavenga kuti ndakavavenga kasi. Matombo yako kana ari pamakowe vanhu. Ari kutorwa. Kana anotorwa muroti. Wakavaonera chitora. Saka sio uri kupikisana neoil yeava. Ndisaka ndiri kuti oil yavo yakabva kupi. Ndozvakuti cooking oil inobva kupi. Manje iwo usikupindura zvandiri ndikukupindura ka tibu hapana kwatiri kuenda wati pane matypes emaoil obva renyoka echichi obva ndati iyo iri kubva ndikati cooking oil inobva musoya beans alright nemasunflower saka ari kunyepera nesoya beans oil yavo unyepera nesoya beans vafanira kunyeperana nemvura nematombo aiwa kana mwari mbebhe wakambonzwa chinzi ashandisa tombo kuda kuporesa munhu vhidhiyo iri kudai rambomira ipapa bozvinarudza ndikuitana uiko asi kudziona ini ngaramira ipapagumira ivavo apusazobvunzwanana zvakanaka pati 2 azonyatsouya itori pati 2 ipati 1 ipati 2 nyaya pati 3 nyaya iri kuitika ndeyekuti luka anonyatsoziva kurubva mafuta mafuta ndamutaurira kumuudza kurubva mvura yangu pane munhu ka anoenda kwamagaya anzwisaka watogara naye kumaraini kwangu oil yake ndakaitora andiratidza vandaibana vandainhuhwidza vandasonzoti haisi cooking oil yautaura atori mafuta ezvimwe zvinhu zvakabikwa zvakawanda yakasanganiswa mafuta aini suspect aka ndakamasuspect kuti bhozi ndakamboshandisa mafuta eshato ndakamasuspect kuti ndeeshato akasatswa nemamwe mafuta edzimwe uyo akakondema masowera achimbomubvunza kuti luku uyo akakondema masowera achimbomubvunza kuti waya akakondema masowera waya wakakondema masowera ichi njayakakondema masowera chokutanga vanhu vaya havasibo vanopesanisa nehama apa kuti chitaura nengu wako ari kukuroya iri hama yako iri hama yangu aiziya ekutoti kaitobva kana positanga chinditosvika padhendeka unotanga tokubata kana mvura yekumwa unowandasi tinirasa wanza but unotoona but zvanongochigaya zvaunenge waudzwa nezvinochita muneka zvava zvakatosiyana because muneka anenge achitokutira yese bho waiziya but manje chi inokopesa uzoita chimwe chiri noka iyo handakudza inopesanisa nehama uzoita chi ndine wamwe mubvunzo kuti why uchiti pese paunoenda ikokoka unodzorwa nedombo everyday matombo ehaperi konseri chitogangoni pakaribharaneseka pasandi peeveryday aiwaziya chaunopirwa ndikupinda mubvunzo yekutanga mbotanga kutanga watinovenganisa nehama ndii right pakuvenganisa kuzvinoitika zvinotsananguro dzinopiwa kwedu kune hama ka chimwe chacho chekutanga ndechekuti unogona kutoudzwa hako iwewe zvichokwadi ka kuti sekuru vako vaita zvakati pauri anditika iwewe obva wauya kumba pamwe hauchavafariri pamwe wakuvavingawo zvishuwa anditika pamwe sekuru vako zvishuwa vaita kushandisa izvozvo anzisa 1 anditika ichi2 obva udzoutiona kuti mai vako iva nekuita murume wakarara but luku zvine zvisina proof kazvinhu zvinhu zvokuti waudza zvine zvisina proof anditika ini chandoda kuudza kuti zvine proof manje chekuti kwedu manje kumasoweka zvaanoita manje mutumwe wekwedu ka anoti akaona kuti iwe uri kushandiswa namai vako ka haakuudza kuti mai vako ari kushandisa manje wekwedu iso haatauri izvozvo anoda iso anoti iwe ndachikuda panapa uye namai vako nzwisa unzisa zvarinokutaura anokuti iwe ndachikuda panapa uye namai vako mese namai vako kana baba vako vari muye mese makakwana kana semhuri mese muuye mauye mese muri semhuri manje abva adai so obva agara anotaka kufaya mubvunzo momuzi wako anditika abvunza kana variwo vari kushandisa abva atanga kuvafaya bvunzo bhozi zvaari kuona zvise zvavanoita pauri abva atanga kuvafaya akananga izvozvo akavafaya mai vako majeyo kana zveshuwa zvizo zvavanoita manje ka pane marambiro avanotanga vachiita pane marambiro avanotanga vachiita ozve iye ane zvaanozoita manje kuti kana vachiramba vachidi vasikadi kutaura obva azovabvunza mumwe mubvunzo kuti komwana wenyu nini gore rakati akarwara chirwere chakati chakabva kupi chirwere ichocho anditika obva ati amai obva kuti ishe handichazivi obva anzi hamusi kuziva
right. Inini mwana wenyu pakarwara nechirwere chisamai vakabereka mwana amuna kurwadziwa here mwana wenyu kuti chirwere chabata mwana maibva kutanga kuti zvakandirwadza ishe sei imimi musina kufamba nemwana kumurapisa mwana kana kuda kutsvagiridza kuti chii chiri kuitika pamwana wenyu ati mwana wenyu unzi mwana wangu unzi sei musina kuda kutsvagiridza una mai vakutanga kugibha unzi ya imi mamai imi mune problem unziza utanga unzi imi mamai mune problem unzi chiko ishe unzi aiwa muda kuti ndiite zvinoita kuti ndiite basa rangu iri unzi itei ishe itei basa renyu tanditaura kuti mugazi muda kuti ndigadzire unzi unzi saka amai zvandakuita ndakuda kutora zvamakaisa pamwana wenyu ndibvise pamwana wenyu ndiise pamuri ndoita here unzi itai ubva tanga kuita zvaanoita ubva aita nditika utoona mai vakutotanga kuti exactly zvachiitika pamwana wavo zvakutoita pavadi unzi saka chiendai ubva tichiendai onditika pationa loko mirakandibiya uko kamera pati hamuna mapoinzi tida kuvhunza uyapa pakada kuvhunza uyapa tokwana pinda ipapo ndine mvunzo wobho sazapera luku kona chii zvakafanana nemi mapostori kuti imimi kune vamwe futi vanenge imimi vane musoro egora vekuti munenge munoenda kumozambique kandi unopuwa mushonga wokuti unokwanisa kutoona kuti uyu munhu akadai otoona zvese fanike iwo mataurira unoita lukuti anzi inini ndakamboprofita ndakadai unofuta wakangwa nemusoro egora aiwa musoro egoro ndandisina but zvangu ini zvazvi zvekuti zvazvi zvekudzinza madzinza izvi zvekuti zvazvichibva pakuti baba vangu vairapa vaine machira iwavo pavakafo zvavazvakuteera naunini mwana asara mukuru pane vamwe vana saka ini ndakazopaita zvainetsa kumba ndizi atambofamba zvikanzi iwo machira baba vako ndinofanira kumafuka asi akatorwa natiti vako zvikanzi ndinotora kuna titi vako wati kudiwa machira pandaenda kuna titi zvikanzi ndikati machira akudiwa titi zvikanzi handazivi ndikataura titi machira makatora kumba pane pamutime makamboya ichitora zvinhu kumba uku zvinhu imwe dzehembe dzatakasirwa nababa makatora machira kanzi aiwa mwananzani anotora kanzi kana varamba machira kumaburitsa unouya kuno kundokudza way forward panena pandaudzwa way forward pandanzi tengerwa machira nemumwe munhu asiriwo unotenga usiri unotenga tengerwa nemumwe munhu ozoya nawo tedi tokudza chikaranga chamunoita pandatenga mandauya nawo machira patikora chikaranga chechi nditika ndopakazotanga kuti ndangotanga ngoroto mishonga iyoyo ndangoirotawo mishonga ndaichera nchirapa vanhu ndichirotawo mishonga ichera vanhu chera pawo kwete kuti ndakambonotemerwa musoro egora ndiwo musoro egora mira tikumudze chokwadi musoro egora wacho ndiwo musoro egora iwo kuzonongo chirotiswa iwo handiti musoro egora chandoziva majikaimpostoreka asi mira ndimbokubatsira futi pamusoro egora iwo musoro egora ka kuti urotesweka unenge watoupiwa uchitogara nawo kuti kana kuti unotemerwa nyora dzemusoro wegora ona zvinoitika baba ona zvinoitika mandikuti uona chinoitika panyaya chivanhu handiti iwewe paunopuwa machira aya achinzi kandi wakupuwa machira aya hauzviona kuti ndikutambidzwa zvavafana panonotora mushonga unokwanisa kupuwa kana katori kamuti kadiki kaoisawo mumba pakanozochinja pawakatopuwa machira ayayoka wangotori musoro wegora cause kana unonge utori musoro wegora handi iwo waizorota uchirota chonati ini ndakurota tsanangudzi dzevano warara kozi mupostori kana wakaenda pakrawo yemupostori ndiri mupostori handiti ndoti ndinopfugama pana madzibaba anobva atonamata ipapo bva atoita muchinjwa wake wanzwisa kuti zvochanzi anorotiswa saka zhinji vanhu vanotora zvinhu zvaizo vari maprofita dai vamwani vakasirwa nevabereki apa mati kudii Clinton nienda taura yekuti mai zvinoita kwangu inini zvandachipindura kare angachiti vaonopesanisa nehama nditi ndamupindura kaini ndikati wekwedu manje kupesanisa kwaanotoita nehama ka haambokuudzi izvozvo asi anototi kana aona kuti iwe ushandiswa nababa vako kana namai vako anoti ndoda kuti